Thomas na Phineas. Mwana wa Ninzumurora wa Phineas. Thomas nditezvara wangu zvakare mukoma wa Phineas ndezvara wangu ini. Saka musi wa 14 January ndakatopfura ndichienda kuchikoro mararere mai tarara wangu waripo tarara hedu chamboenda kubhadharira vana fees ndo vandaenda vandatodzoka vandavatsanangurira mabhadhariro atatu ega zvese ndakaasindaneda ndine kakurwara ndine dzungu hangu nekufamba kwandaita muzuva chiregai ndogeze mainifomu ndotorara hatina chatakataurirana chekuti papane chineso takatopindana zvakanaka nasi then musi wa 15 makuseni ndakatomuka ndakarara zvakare nekuneta because musi wa 13 ndakandabva kunhamo kochema baba wangu wakanga washaika. Saka musi wa 15 ndakamuka ndakarara ndakabva ndaisiwa meseji nemurume wangu agari pamba anoshanda kunyangani kumutarasi. Akabva andisira meseji kuti wazviziva ere kuti mai ari kurwara serious. Saka ini ndakafunga kuti mai kwandandabva kumba uko ndakachema baba mai wangu wasingakwanisa kufamba warwara. Ndikati mai upi nekuti mama wepamba vamweni vangu takaparadzana manhero acho ndichiti ndakuenda kuzorora hapana chadandaona sechinezi. Saka vakabva ati kuna umwe mai upi pamba ipapo mai pamba apo kwazi mai kurwara. Ndikati handisuzviziva bakwazi kwirapo pamba pacho. Zvechokwadi ndakabva ndakwira pamba ndakasvikowana mainini ndiyanga amuka mama akachakarara vandaenda pawindo marara sei mama vakanjarara hangu ndikati ndazwa kuti musoro uri kurwadza kwazi kurwara ndazwa kuti musoro urwadza kwazi zviri nani ndikati andanichiti kana musina mapirisi tiende ukliniki kwazi mapirisi ndinawo ndikati zvakanaka semunhu ndandisipo regerai ndimbotarise kudoro kune kwandakati mamagwere kudoro regerai ndimbotarise kudoro ndipandaya nemuriwo zvechokwadi kwakuda kovhitiwa ndakava ndasvika vandabvisa marara ndaisa fertilizer ndakatanga kuzwa dzungu ndiripo vandatodzoka paya ndikati regai ndiende koorara ndakava ndatoziva ndaorare kuno ndakava ndadzoka bva ndarara handina kutokwanisa kubikira mwana wechikoro kurwara kwandandikuita dzungu ranga ndinaro kakurwara kandandikuita ndakazvitakura. Saka ndasvika kumba ndakabva ndarara mwana wechikoro wakabva auya wakasvika kuma 1:30 mwana wechikoro asvika akati mama ndanenzara ndakamira ndimuke neshingiriro kubikira nekuti hapana munhu anga inini kumashure kwese uko hapana munhu anga achauya kana pamba pangu kana mwana chaianga achatsika pamba pangu ndandisingachandibhatira hazvina kunga zvichiuya mumusoro mangu ndaingotiwo ndakasvika pakuzombobvunza watezva wangu kuti ngei ndisikaonekiwo kurwara kwandinoita asi wamwe wakarwara ndinodini ndinoaonawo shuwa ndakapindurwa vamweni vangu vakasvika pakundipindura kuti nhumbu haimairwi zvechokwadi ndakabva ndangogara ndichiti hai nhumbu yangu haimairwiba. Saka ndiri papa pandakabva ndachimuka ndichibikira mwana pandiri kubikira mwana ndakabva ndati achamwari mina ndimborariwo chii vandarara ndakabva ndazwa foni ndichitora foni murume anga akutofona kubva kumutarazi wakabva afona achiti ndiri pamba pana mhai kwazi mhai serious tikati pamba apa pamba pengo takapuhwa masitendi kuti iyadi kuti mwana wacho i4 aripo saka munhu wese ane stendi ipakapo akapuhwa pake. Saka inini pangu pazasi ndiri padhuze nanamama ndikati alright regerai ndimuke ndikwire papo murume wakabva ati amira ndakudzika. Saka ndakabva ndamuka inini zvekuti anga ndirimira serege ndione serious ini ndisina kumbozwa kuti urwere panapa pamba maini aripo foni ndinayo handambozvizwa paregai ndikwire ndakasangana nemurume padhireni rekuda pamba pangu akati alright mai yeye arurwara asi pane nyaya dzandazwa pambapo panenge pane kutaura kana kuti kufungirana kuripo mushure mekunga pana mai guru wangu wari kubudirwa wechiti maitariro muroyo. Saka zvakanga zvamboitika pamashure asi murume wangu akati usasakwireba nekuti isusu tataura kuti mukoma akauya tichati tifanda ndikati zvakanaka handina kubva ndazokwira bva ndadzoka vatibika vandandikendeka asi ndine dzungu randinozwa ndo vandabika bvataya kumanheru tarara takuda kutorara baba akabva afona ukazi mane pano apa izvozvizvo. Saka murume akabva abuda bva akwira pana mai paya haana kugarisa
akabva atodzoka bva ati pfeka hembe izvizvi tibva tatobuda tibva tatenge. Iye anga atova panze ndakatopfeka uya akamira pasi kuti mai saka urwere uya zera handina zvakangondiita confuse ndatomuka. Ndichikwira ini ndakasvika kuwana mumba wangu ari mudining muhouse mababa matezvera wangu ndakawana mhuri yese yekwababa mukuru kusiya kwewana 3 wekwababa mukuru ndiwanga wasimo. Mhuri yese yepamba pedu kusiya kwemurume wangu nenini kudaidzwa kwatazoita ndisu tatisimo. Saka ndapinda kudaro kuya ndakaenda kuona kuti mai ndiye anga akagara apa kuti ndichaziva kuti ndiye anga arunamatirwa here kana zvazviri dini. Ndakawana mugiraundi muine mai guru wangu uyawo anobudirwa uyawo namai nini chigumisirwa chemba medu chewarume wangu wanga wari mugiraundi. Uyu mai guru anga arikutaura neuyu warutaridza kuti wese wakasvikiwa. Mai guru aiti taura kani nhasi ausido wataura here taura kani nhasi ausido wataura. Ndakaibva ndaenda bva ndagara pasi. Ndagara pasi mai guru uyo akabva azi auya munhu wanga warudawo. Mai guru akabva ati wauya wapedza here. Ndikati ndakabva ndambonyarara because handinoziva ndandadaidzirwei. Vanhu vese vakanga vati vakabva vati dairai. Ndikati ndodaira kuti ndikadai ndirigei ndidai ndakabva ndamudai ndikati ndapedza here kuti tidini kwazi tiende nhasi toendawo Mozambique nekuti taida uya panapa asi panapa papisa. Saka nhasi totiende kuMozambique ndokatoda kuenda kodini kohina. Ndikati iwo ndiwani kwazi ndini maidumba tinoroya tese vanhu vatakadya vanoti Brenda mwana wababa mukuru mukoma murume wangu akashaika pamba ipapo. Then kobva kwazi takaya futi my friend ndisisi wamwene wangu wakashaika futi pamba ipapapo. Kobva kwazi nasaseda ndi baba wangu wandandabva kochema waya kwazi machi tata kuda kuya maibenji ndi wamwene wangu. Tata kuda kuya wana tu wana wamainini wangu mwangu waruti wakabudirwa waya. Ndakabva ndati iwo unonditi kwazi tinoya vanhu atese. Alright. Unozvigona sei kuti iwe uti vanhu atese iwewe. Ndiri kubvunzana nemunhu akasvikirwa uya. Akati aiwa ndinokuziva ndikati unoziva mutupo wangu here. Akati ndinouziva. Saka panguvayo zvakabva zvaita kuti vanhu vakanga varimo baba munini wangu ndiye akabva atanga akati muroi uri muroiwo kwese kwaunoda ngatidini ngatiende nhasi kana iwe uchiroya nemushonga kana kuti nemasaramusi nhasi muno tinoroyana nemaoko nedemo. Wakabva wavhara dhoo zveshuwa wavhara dhoo riya inini ndakaenda kunobatikana ndakagara ndikabvunza inini ndikati saka imi mandidaidza kuti uya kunoku iri nyaya iyoyi yeuroi here kana kuti yemunhu akabudirwa here. Handichazivi kuti nyaya mandidaidzira ngekuti pamina kuti nhasi tinotemana munomu. Apa muri kundidaidza futi unditaurira nyaya iyi ndiri ndega zikazi ndimai guru wangu ndisitera Maria kwazi ndimai guru wangu mukadzi wakwangu kwazi hautauri izvozvo zvekuti kwazuri wega muno muri kuona muina vanhu vekwamariya here muno. Ndikati aiwa vanhu vekwamariya munomu havamo imimi murimo asi hamusi kutaurirwa nyaya iyi. Inini ndiri ndega because ndasvika umba yese yakazara inini ndiri ndega. Murume akabva adaira wangu murume akati nyaya iyi yakanaka isusu ngatichisiye dhimoni ridini ripedze kutaura. Kana rapedza kutaura tochibatanidza zvisiti ndandambosvika panapa ndichitaura kuti kana paine zviri kunetsa ngatimbofambe tochizofamba. Mai we vakabva tomuka hondo manje ndakava ndabatwa handini handinatsoziva semunhu anga akatobatikana kuti akatibata ndiani. Ndakabatwa ndimai guru muoko ukazi ndakuti inini chekutanga inini ndakatiregerai ndibuda hangu inini mupedzeni zvamuri kuita ndozouya kana madini kana mapedza. Baba akabva andigokora negokora iri padumba haubudi munomu vachibva vavhara dhoo nemusana. Nhasi kana iwo uchiti kunoroya neuroika nhasi munotorowana nematemu munhu achatotemwa munhu uri muroi enda kwese kuno. Ndikadaiwa inini handizo zvandida chindivhura yangu tidini ndibude munomu. Bamune vakabva vazotanga wadaira foni kana kuti wakabva wapinda mune imwe room wachibva padhoo ini ndakati mwari wangu ndechobva ndada kuti ndibire padhoo. Pakaramba kubudika papana tezvara wangu karamba kubudika vachipinda ndichidzoka mumashure. Pakava neanza inoti ngatisunungure vanhu vakabudirwa chekutanga tozoona zvepamberi. Saka mamuna tete mwana kwababa mukuru ndiye akanamatira vanhu aya vachibva wasununguka kutaurira kuti watobva pamadhimoni paya paya. Wakabva wandoita kuti uyu watosimuka watogarapo. Uyu wanga asina kutaura akabva atanga uchema ndabaiwa ndokuti bamuni akabva wadzoka futi wakati uri zviona zvokuita mwana wemunhu watobaya futi mwana wevanhu. Ndikati bamuni ndinomubaya nei kwaizvombo nazvo zviripo kumba kwako. Ndikati kana zviripo munotsvira zvemodini motora kwazi aiwa miraone nhasi ibva watobva pamusha pedu panapa unobva watovhura nzira yako nekwareview
katerera chakunokuona papanapo makaita noise ndikadai vachirega ndibudamu inini zvenoise handisizvikwanisava ndakabuda paita uvhurika dhou yanga undochema ari panze abaiwa uya ndabuda panze nini chandakaona ini kuti sekuru vangu kutezva rangu vanga rwa kuti kutoileteri kana kuti paitapa pane kadistance kitchen nebedroom tasvika pakitchen paya ndo panakabatwa futi ndibaba kuti vakwaya bamunini mwana wako wabamukuru uyo achibva andibatawo varume vainga vakaita kundidhonzerana ini ndakabvunza baba muri undibatire baba akati dzokai bamunini wekwabamukuru ndo vaiti dzoka uroyonyore vanhu wawakaroya panapa nekuti pane date riripo rekuti kusvika musi wa 28 January panenge pafa vanhu saka toda ubvise uroyi hwakadini hwakaisa panapa ndikati aiwa inini izvozvo zvatitauri izvozvo ndisina chandikuziva baba ndakavati baba ndoda kuenda kutoilet ndimo ndisiyai ndiende kutoilet baba wakati kuenda ndokomusikadini handisiuziva kuti murume akazobvawo nepi ndiye akazosvika akatanura ipapo kuti ndibve papa chibva ndadzika kuenda kumba kwani chibva ndadzika kuenda kumba ndasvika kumba kuyakuya ndakabva murume akabva ati ndaakudzoka uku kwakunya noizi pakaita noizi zveshuwa adzokera uku akasiya avhara dho asiya avhara dho ini ndakandobatikana nekuvharirwa kwandakaita futi dho kuti uku ndandavharirwa futi dho ndodzika kumba uku ndovharirwa futi dho ndakabva ndatora foni yemurume yanga yasara mumba muyame ndichibva ndatsvaga nhamba dzasadumba vaya vane mukadzi ari kubuda pamunhu achiti ndiruya nepo ndichibva ndavafonera kuti inini ndavharirwa dho handichazivi pfungwa dzaakufunga vana nekuti uko wati nhasi tinotemana so uko ndandavharirwa ndazobuda zvenharo asi kunoku ndavharirwa futi handichazivi kuti zviri kutaura kuti sadumba akati ibvai papapa utsvage pekuti pekupotera ndikati naneko kupotera nekuti samukuru wangu ndiwo baba mukuru mukoma murume wangu vatorimowo muraundi ndakutebho uku ndasvika wariko kwandaifanira kupotera ngekwasamukuru wangu asi ndasvika kutebho ivari chii variko wakati chigara ipapapo zvetazvo kana paine zvinenge zvaitika tinondozwa kuti sevanhu vagarisa tinondozwa kuti pane zvaitika ndobva ndarara murume akazodzoka akati aiwa inini haana kudzoka nguva yakazodzoka kuma2 akazodzoka vavhura dho vati vanhu vavari kwazi ngatifambe ndikati inini handifambi navo makwazi ngatifambe neni ndikati inini handifambi navo ndindegaba ndichaenda kotaurira hama dzangu tozotanga kufamba tese sinzi watonitaurira kuti ndimuroikari tozotanga kufamba tese wakabva wafamba shuwa kwawakaenda neusiku wachibva wazodzoka kuma2 wadzoka kuma2 kuya inini ndakabva ndamukoma murume haachazivi ndirufungei ende inini handichazive kuti arufungei kwawabva zvawataurirwa naozvizwa right tamuka wakati todzoka futi madzibaba wati kwazi hatichashandiri usiku inini ndakabva ndamuka ndibva ndati murume akabvunza dzorugegezageza rufeka pakwekweni ndikuenda kwashi nekuti ndashayako kupotera handina hama iri kunoku ndikati ndiende pamunext dom chazoti wakaenda pamunext dom kumba kwangu inini ndinofambawo ndinokwira bhazi saka ndaakuenda kwashi ndakabva ndaenda kwashi ndakabva ndasvika kwashi makuseni yobva ndakatsanangura nyaya iwo akabva aenda pamadzibaba asi kunozi wasvika kwamadzibaba kuya munhu yakabudirwa futi aiti uyo atoenda kunganga yake kwagwiriri asi ndandiri pashi papa ishe akati isusu manje hatichasungi vanhu vese vanga varimo pakuti manga muna nhingi mhuri yese yanga irimo iwo uruziva vanhu vanga varimo isu tangosunga mahedhi anga arimo kuti mamuna wabambo wanga varimo ndo vakabva vanyorerwa masamanisi ndichidzoka inini vachibvawo kumuprofiti wakasvika masamanisi apo dare richibva razimisa 25 January taenda musi wa 25 inini ndakabva ndasimuka kuenda kunotaurira hama dzangu ndaenda kotaurira hama dzangu ndakazodzoka musi wa 24 kumanheru ngozi aitofamba netsoka ndakasvika pamba manheru murume ndichimutaurira kuti murume ndiye akasvikira kwana mhaini ndakasvikira kumba kwangu tasvika pamba takarara fume makuseni takabva taenda kwashe inini pfungwa yangu yati tinoyananiswa kwashe tikanga tayananiswa kwashe zvichatibatsira apa tikatanga kuonana futi kana kuti tisati tayananiswa kuchazi auyazve neuroyi hwake hwekuti vhara kuti kwashe kuya zvisadai zvakandinesa kana kuti ndikwire kuti muri wadei kana kuti zvakadini takabva tangorara tamuka kuenda kwani kwashe tasvika kwashe takatsanangura nyaya yangu zveshuwa mudare ishe akati alright ari tata pasteji yekuti ari kudirwa wacho ngaachiuya apa zveshuwa ari kudirwa akauya achibva agara pabhenji pandandiri achibva asina kuti haana chaakataura apa wanati zvarangu vakanga vabvunzwa zvese wadaira kuti zveshuwa munhu akabudirwa zvese takazviona wakabva auya munhu ari kubudirwa bva agara apa achinge ogara pabhenji pendandiri akabva andidziva endai pachi ndaitazwa background anayo asi endai pachi ini nyaya yangu iri kuti panyaya yangu ndinayo nhasi ndeyekuti ndinazwisisa ndinobatsirwawo nedare panyaya yekuti vanhu vendakaya neuroyi hwacho ini handikuziva 1 2 ndichibva kudare inini ndichisvika pamukowa kwakabva kwazi ndabva abva panapa nhasi ndakabva ndadzingwa pamba same day yacho
ngavaenda nehama dzake. Wana baba wangu ini handa dzangu dzadzinoona sekurongo wakaramba kuti tisachaya kotora mwana ngasare panapa. Asi ini ndasara chinhu chakandinetsa ngechekuti ini ndakandabatana nabamini vayo kuti ndinoda kutema uri muroyi. Takatabatana kutenga mvura, kutenga pombi. Saka mvura mwe nomwe ndasvika pamba pake. Asi chakandinetsa ndichisvika pamukowa. Ndakasvika 50 meters yaisvika pamba pangu yabviswa. Mvura yacho yagura yakuenda kubva kwawo. Kuva kwaiswa valve panovhagwa. Iwo kuti usatsike muyadhi medu chibva wabva panapa muyadhi medu nhasi ngekuti watimangara kwasha. Kana ukaramba uri panapa ndiwe mwene ini ndibva ndasimuka vadadini vadaenda kana mukadzi wako aramba aripo. Kana uda kuenda nemukadzi wako Brighton wakatanga rudzinga rwese kuti murume nenini. Saka ini ndakaona zviri kundinetsa wana baba wakaramba kuenda neni ndichibva ndasara. Ndasara kudaro kuyawo honde yakaramba iripo yekuti mauzokorera futi ndatichaure pane nyaya munobatsirwa chii ndinobatsirwa nhau yekuti ndizwo kuti uroyi hwacho uyu hwakadidini nemunhu ari kubudirwa aitsanangurwa zvake nekuti haana kutaura mapashi akati iye muri muroyi ndiani kana ndingoti mhuri yacho yese rinoda kunonga vanhu domai munhu Brian uripo here ari panapa ngasunga Brian tatienda nehoda Brian urikuzwa here nyaya makazvitaurira nyaya ndirizo makazvitaurira ndiripo kayanayo pakuti ndakamuti muroyi nyaya yakabuda sedhimoni rinotaura ikataura kana muchiti dhimoni saka mutedzera zvedhimoni aiwa iye ndikatedza zvedhimoni bcause iye akabva atanga kutoti ine hamukwanisi kunditi bani zvimuroyi panapa pasina hama dzangu aiwa dhimoni ndo rakataura kuti muroyi dhimoni racho isu nyaya dhimoni racho riripi Dimoni ngari rimbo ndiro dhimoni racho chinoitika pane chinhu chinonzi mudzimu svikiro nedhimoni dhimoni mweya utsvina saka mukamira pamberi apa muchiti dhimoni rakataura mutotaura mweya utsvina wangu warutaura saka mamuri kuteererei mweya utsvina wachitaura idhimoni iri idhimoni rega kuti svikiro muri chiima iri taura kuti makamira muri chiipa makamira kana kuti mweya uri kubuda pamuri vanhu vari kuti ndewei auchi asi muri kuvakira chii mweya iri kutendere muri bluetooth unogona vakamweya ringotendere unoakirwa mweya wokumbirwa zvinareumusha kwako here pindura izvebhozi kwakusvipa because chinonzi kuhaka kuhaka kuti ndoda kuti mufi ataure saka mufi kuti ataure unonzi ngaahakwe tizwe tizwe zvaruda ndobvaza abude pana baba ndokuhakwa ikoko saka iwo wanga uri kuhakwa kubva papi yoruhakwani ruhakachii wanga uchihakwa kubva papi alright nyaya iyi zvairudare kuti mweya ubude futi unofana kubuda futi uchitaura kuti mese munzwe kuti nyaya yacho iri papi kuti mweya wakanaka here kana wakasvipa zvautaura ichokwadi reka kuti manyepo unofana kuti ubude futi mweya endei panzavo mweya ubude hamba unovhetwa mweya wake maoko funzai maoko iyo tatonza vanhu vayo
endai panze apo mwana uyo mweya uri paari uzike kuti mweya wei mubatsirwe because zvese zvamuta zvichabatsiri endai pane mweya muzwe kuti chii endai panze mubatsirwe mweya ubudeyo uzwe kuti chii Teach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teach MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teach MTV tinodzifamira. Dojipondora, dojipondora,